vana vanekuti havatauri ende havakwanisi kutsanangura kana maperenzi vadzoka kuti ndaswera tichiitwa chiri pano. Maperenzi vanenge vasingazivi, havana kuvasiya on purpose, vavasiya nekuti vanofanira kuenda kubasa kunotsvaga zvekuti vararame pamwe chete nemwana uyu. Zvino vaya vatinoti vashandi vanotibatsira mumagadheni vaya vatoona mukana wokutozvibatsira pane zvaari kunzwa munyama yake. Onotora mwana uyu akumushandisa kuita izvozvo. Uyu mwana kana mai vauya kuti atsanangure haakwanisi, nekuti haakwanisi kutaura 1 2 haambozvizivi kuti zvii zvachiitwa kwaari. Saka ini ndinoyambira maperenzi kuti vana vedu ava ngativauyise kuzvikoro zvakaita sechino, kwavanochengetwa vachibatwa zvakanaka, nokuti mwana uyu mwana ari 4 achazoda kuvewo mai. Zvino kuzove mai kwake hakuchazobudi kana paine zvinhu zvapinda zvakadaro izvozvo. Saka chinhu maperenzi mazhinji havazvizive, asi isi takuzviziva nekuti vana vedu ava vanoburisa, nekuti vakuona mutsawo kugara pano kwavakaita, ofunga zvinoitika kwaari ari kumba uko maperenzi vaenda kubasa. Hazviiti kumaperenzi aripo, maperenzi vanenge vaenda kubasa. Saka dai taibatana pamwe chete kuti vana ava, nekuti iyi vision yakauyiswa iyi ichipiwa kumukomana uyu anonzi Ezekiel Junior, akatoitawo udhokta, akaita udhokta, akatopaswa zvese akaita nekuda kwekuti akaudzwa kunzi normal. Saka dai tauyisa vana vedu, tisavavanza kuseri kwemadhoo, nekuti kwatiri kuvavanza ikoko ava tasiya vachiti tigadzire mugadheni, havazogadziri gadheni chete, vanozobva vazogadzira nevana vedu vasikana. Zvino mazuva ano nevakomana vakuitwa izvozvo, uchizi hazvina kunaka. Uyisai vana venyu tibatsirane pamwe chete kusvikira aita full potential yake ezvaakasikirwa kunzi aite. Hapana aiziva kuti EJ angave muvhangeri akaenda nyika dzisina kumboenda vamwe panapa, kwese kwana Europe Mwari achimushandisa